right. Kelebo Marewa. Ndiwe. Petros Marewa. Muripo. Godfrey Marewa. Muripo. Roda Marewa. Muripo. Tangambi. Nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya tigadzise zvekunetsa musha. Dzakusvitswa nemadare zvese zvaitwa ari kutaura izvozvo ndikerebo achitaurira Petros Godfrey naRoda Marewa muri imwe chete. Ukamenyu wamira sei nai Caleb ipo pa? Ndimukoma wanditete. Taurire Yenyu brief kuti chii chanetsa sobva tozotoona kuti Mambo angakuendesei kuna chiremba upo. Vanhu zvingafambe sei? Kuseri Mambo. Ufunga nawe kuti kamuzizamini tungopera Simutasa simbuzi. Zvakati tukupera zvisina kunge tichipera mune zvakanaka. Saka nekuda kwekuti nemadzikoma asara nemadzitete asara tikada kuti ngatitiise musoro pamwe chete kufamba zvazvitonge zvinoramba. Saka tikasvika kuti regai tiite zvekuti timbotiwo Mambo anga anotonera kuti chii chinosaka kuti tipe zvimudzidzi Naikilebo kana uchiti kupera kuno kupera kwakanaka iwe urwa kuti zvakanaka. Kupera ndinongoti kupera pane kwatinozoonawo kuti maendero atakuita tinofanira kungewo kana kuino washarukwa sezvamakaitawo kuwabere kwedu. Saka ukaona vanhu vachinge vasikawaniki tange isusu tangosara tiri vana baba unonga uchinyatsokuona pane zvimwe zvisinotamika zvakanaka. Moenda kuseri Kwechuru modzoka mese hapana chatati tatonga nekuti ndezvemweya zvekutaura handiti chisimukai nemachinda angu moenda kuseri Kwechuru modzoka tozopinda munyaya pamusoro chamamira pamusoro Mambo ndingade kuti ndiwanewo mashoko ekutaura asingachimidza mudare asinaenda kuti ndionese kuti ndiwane ndio Godfrey. Okay. Nyaya iyi kuzouya kwataita pamwe isusu hatina kunge tichinge tine ruzivo rwezvekuno kuti zvakamira sei. Ini ndinogara kwaRai, saka ndakatozotoona mukoma wakundifondera vachiti paone kuno kwakasvika tsamba yekuti mudikanwa kwaMambo. Saka nekuda kwokuti unenge wadaidzwa kwaMambo wausingagoni kuramba kuenda kana wadaidzwa, asi chikadziko changa chiripo ndechekuti inini pache zvangu ndakanga ndisiri kuziva kuti nyaya yacho yatiri kudaidzirwa ndei. Saka ndauya ndine mufungo wekuti ndiendewo ndinonzwe kuti nyaya yandadaidzirwa uko ndei. Nekuti pakunzwisisa kwangu kana pakuziva kwangu tinenge tichifanira kutongotanga taonesana pamwe tega semhuri tichionesana, nekuti panoitika matambudziko munzwisisiro unoita vanhu matambudziko anosanganikwa nawo panyika unogona kusiyana, kuti munhu anenge achizviona sei munhu anozvitora sei. Saka ndaida kuti ndikumbire kubvunza kuti kana muchiti mumbotanga maenda kuseri Kwechuru zvinonga zvichinyatsa kurevei. Ndichibvunzira ndiri pakuti munoziva kuti zvitendero zvavasiyana. Inini chitendero chandakatenda chekunamata hachinditenderi kuti ndipinde mumatare anenge akaita sekunge kuti anenge ari ana sekuru vayo. Saka kuuya kwandaita ndauya sekuti ndakadaidzwa kuti ndiuye, asi hazvina mawirirano angu ekuti inini nditi ndiuye kuno kuti tifambe kana kuti tigadzirise zvinhu zvacho zvitonzi zvekunetsa musha. Inini pache zvangu hazvina mawirirano neni. Iye wadari zile pamuchirani baba mauya semhuri handiti
chiendai kwakataurwa nachangamiri imogara parutivi hawachauya vachikutaurai mamadzoka muno unogara iparutivi wari changamiri andati vasati wapindura pamwe pano awa wanenge kunanga nemuwo futi mufungo tauraiwo yataurawo zvake mambo wati enda kuseri kwechuru semhuru nyaya asati yapera modzoka muno topedzisa nyaya nyaya iri pakati penyu ndeyemhepo hachizwa kuti mhepo ipi saka totombotanga tanzwa kune wemhepo kuti vanoti chinyi munoti chii nazvo tete inini ndiri pakuti kuya kwetakaita kuno takandozi kwazi mabasa samanisi yakaswire kuna mwana wanzodzi tatohwa tiri 3 kuti sekuru esana yanzadzi dzangu ani inini ndeite inini ndiri pamubvunzo unoti takanozokudaidzokuda inini nyaya yacho handitozonyatsa kuzive kuti yakamira sei takandoonile kuti tadaidzwa iwo akauye kutore nyaya yavo ndozvezva alright ko munoti chii Ndoda kubvunza kune imwe mhuri yacho yauya iri pasi tori pamberi munoramba muri kubvunza mhuri aimomunyana anonga muri kupindura mubvunzo wake mubvunzo wake hausi wekubvunza anodandoza kuti muri kuda kupindura ndo zvandandokueka mabata amene kuti muri kurebesasei wakamhangara vari kutaura kuti tiri kungofa tiri kungopera hakuna wari kukwegura saka nhau iripo ndeyekuti kana paine wari kuti izvona isusu tinonamata hazvakanaka izvozvo izvo kune vamwe vacho vese vasinganamati woenda unonzwa zviri kunetsa mukati memusha awoya woturirwa wodzoka muno wani iyo nzira yataurwa toda kupindura vanonamata ini ndakambonzwa sunge bhaibheri ravano amene machiverenga bhaibheri rinotaura kuti hakuna chinamato chako kana kuti hauna mitoro yako inotambirwa kana kwaunoberekwa kuine katuriko kune vhesi inotaura izvo hauna munamato kana muchete unotambirwa kudenga kana kwaunoberekwa kudzinza kwako kuine kwaturiko Mambo ndinotsigira mutauro uri kubva kutaurwa nemutongi zvinoita ndezvekuti ukataura zvekunamata kutaura zvekwamwari semataurwa zviri kuitwa zvino iwe wagara hako uri munhu anoda zvakachena zvekwamwari saka matare akadaiwo anopindira mambo nekuti mambo ndiwo samukuru vakafanira kunga ndiwo sekuru ndiwo tete saka uya akachena uya une hako hauna chinhu kureva kuti apa pana mambo unodawo kunocheneswa ndiri kuona kuti zvakangonaka zvakadaro mambo mandirakanamira ini ndiri kuona sekuti shoko rokuti ndinotendera kana kuti chinamato chandinonamata hachindibvumiri ndiona sekunge ari kukokana kana ari kugara munyika mamambo ati itai zvakati kuenda kunoteerera zvitora hakusi kunoshoko saka nditaura shoko ramambo rinofanira kuteerera sekuteerera kwaita kuya kugara futi havasi kundenda pamusoro imambo ndoda kupindura vari kuti ini ndakachena handiendi kwataurwa namambo aiwa mambo akagadzwa namwari mambo ndowamwari umambo hwedu hwakasiyana nedzimwe nyika dzese dziri pasi panapa muno muafrica muno takagadzwa namwari mambo wakapiwa masimba namwari mambo ndowane masvikiro anoti mvura yaramba kunaya vanotaura namwari mvura yachinaya kana pakaonekwa mugodi chauda ucherwa gold wanotouya kuna mambo ogadzirisa zvese ino saka mambo ndimwari pachake saka tinotoenda kuna amwari totofamba tiri pamwe chete tikaenda kumabhaibheri ikoko kuna Ezra 2:1 madzinza akashaya mazita emadziteteguru avo vakadzingwa Mateo 1:1 mavhesi Mateo 1:1 madziteteguru aJesu Kristu wakandobvunza Jesu paya zvikanzi inasi toita sei Kesari ati ndiri kuda mutero zotayosva endai mundope Kesari mutero wake mozouya kwandiri nekuti Kesari akaiswa namwari neno ndauya ndiri muna Mwari Kesari ndiye magosi handiti wakarambirwa naJesu nzira yaoda kutsauka ndiri kuishaya hangu nekuti hapana asina mutuponesa nedzinza iko papa zita ravo inaro ndiri dzinza ndiri nesaka aiwa
Kupotaura hapo kana mnezali mamuchana kupapinda nezali yaudira imubuzero wamuna yeyo mukoma ni matara neze church muri yenyu ine dambudziko hakuna ari kukwegura vari kufa wasati wakura chechi iripo mire itanera kuri chechi iripo 1 2 kula pamwe ndiyo chechi yacho futi irikupedza muri 3 imimi maiswa pana wawese wakazarawo munoti mune chikonzero iri maya pamberi pamambo munhu iri kuchema pamwe ndimi ndautokubatai manje pamwe ndimi tozodzora topedza endai mukasaenda kuramba ndiwo nezvikwambo Ndopinda chenji. Ndopinda inonzi apostolic faith yekwamugodi. I think ekwamugodhi ndo vanotaura kuti endai mundotange mabhigadzira zvekumusha kwenyu mozoya modi vanototaura izvozvo kumaoko namaiwo kuti mazuva kwawande ndiwo mwari wekutanga. Okay, tingaswere tichipedzayo endai mataurwa namambo wakomana machinda akutaurirai zvikonzero kuti imi mauya kuna mambo ndiyo muno muZimbabwe ndichirangarira takange tiine tsika dzedu dzekunamata. Ichi chitendero chatozouyawo mumashure metsika nemagariro edu ekunamata. Saka isu hatingati isusu toti aiwa chitendero nekuti muri munhu mutemaka munobvumirana nazvo muri murungu here muri munhu mutema zvamuri munhu mutema tine tsika dzedu dzechitema dzechinduwi ganda iri rechinduwi tine tsika dzedu dzekuti tione kuti ko chiri kunetsa mumhuri pamwe chichabatsira imini hatisi kuti endai mundopinde muchitendero chedu zvavaka dei izvozvi zviranzi pane musangano weSDA kana kuti musangano weAnglican munongopindawo hazvive kuti waita muAnglican handiti. Saka apa hatisi kuti endai tindokutendeutsei asi tiri kuti ngatiitei tisolve problem yanetsa mhuri yenyu. So imi muri munhu muno mamakoni saka chiteererai zviri kutaurwa namambo wacho wemakoni kuti tiite tisolve problem yedu. Hatidi kuti tinetsane, ngatisimuke kutoenda nevamwe tondogara kumashure zvodi dare ropinda pamwe muchatozowana muine mibvunzo 2-3 yekubvunzawo kuti mujekerwe muri mudare imomo motobvunza zviro zvedi zvofamba. So hatisi kuedzana masimba echechi yenyu muno mudare handiti tosimuka toenda ngatisimuke kutema pamusoro ichangamira ndisikuako zvidzakare zvataurwa zvese ndazvinzwa asi chaka chitori chikumbiro chandinacho kuti aiwa muchinda ngatiti kompyuta tawo tarambwa tisimuka imudi pakutendera kwangu inini hapana kutenderi kuti ndipinde ungada kutaura unokuda kuti tiite managers here hatisi kuda kuti tisvike ipapo tisimuka uende nevamwe wondoteerera wazwa tisimuka nevamwe wondoteerera kaese aoda kuti tiite managers kuti waramba kana waramba then tochipinda muhumwe dzako tozoona kwaunoenda kwacho iko kuna mubhodho wako iko chienda undoite zvekuita wamwe modzoka kana waramba then wodzoka paramba tochidhira newe wochizoenda kuna mubhodho kuti mambo makono akaita zvakati. Chekurombesa kaona mugodi